Hello guys, hi everyone. Nasi nyaenda ina epana pa yandi bata. Nyaenda ruda utara pana pa. Shunu shunu itika mu penyu shunu kutuwa itika. Tisa ndapinda mnyangu kwa ndinoti kunewe sasato wa subscriber to this channel. Please subscribe and click your notification bell kita pika pika pa no upload the latest video. Amdari kiri. Pane so nyaenda ina epana pa. Yemkoma na nonzi Fideo Country Boy. Uyao yane so nye kutitanga ibao. Pane mwe songi ya kaimba. So, aitori ichiru kupisa songi yoyo. Inonzi musango. So, kutuwa rakando simbo itakuti ndofarama songi za ane message. Saka ndinema pa songi, ndinema points avu 10. Ma lines 10 and abate pa songi yoyo. Sa nishambo za maguli kuexplain na oshi kutuwa ora songi. Zunu shirikiti kamukatimu wapenyo webu. Ndukutanga ne msoro wenya yonu nzanzi musango. Msoro we songi yacho. Zidare somi ya chona. Anzi musango. Pari kuti musango abaka. Ariku revira kute wanu. Ariku kune wanu. Ariku mabasa. Ariku diaspora. Kunze kwenye ikamiri kwe makungwa upu. Ariku inda kundo chaka. Chowiri wawani kudikurarama. Ndoku masango kurukuta uwa. Ndwenda papo indi yamge kutanga. Anzi ndo zokira kumusha ndava rinda ire. Guys, paka ipa. Kuti udzoki kumba kwa zvinhu zvakaoma guys. Kuti udzoki kumba kwa chona usina chawinacho. Hakudzokeki. Hakusi kudzokika kumba kwa chona. Kuti uindi. Zvinhu zvakaoma. Because ndogona kuti vanhu vari ku diaspora vari kupi vari kunze uku. Zvinhu zvakavanakira. Zvinhu hazvina kunaka guys. Kana usiri kunyika kwako zvinhu hazvitombo kunakiri. Saka vanotaura kuti hei. Kuti ndidzoke futi kumba kwa chona. Ndondoitei. Apa handina chunhu. Handina something. Chokuti ndakaitawo mayezi ndiri kuno. Zvinhu zvakaomira munhu wese. Hanzi ndo dzoka ndavarinda here. Uye zvari kumbara kukova vanhu vachito complainawo kuti ko hinda kuti izi hausi kutumirawo kana mari kana chi pane pakaipa kune vamwe. Ndenda papinda kunge chitu. Hanchinangwa havazive pandinogara nezvatinowana. Vari kumbawo havasi kuziva paunogara. Nezvaunenge uchiwana ikoko uri diaspora uri kunze kwenyikawo. Kaizi kana ndokunyepera kana usiri munyika makoka uri munhapwa uri mutapwa kana uri kune imenyi hanzi mwana washi muranda kumbo mwana washi muranda kumbo ndoenda papoenda yangu yechi3 hanzi namo ndoiziva ndasuwa kumusha kuita kunge mombe ndofura suswa namo ndoiziva ndasuwa kumusha kuita kunge mombe ndofura uswa. Unuisha kunoshika panguva yaya unombofunga kuti hey ndodi panapa ndafunga kumba but kumba kwacho nakusikuindika guys uri kokunze ukokoko senge uchishanda ndo hapa imwe dzambe kuti unogona kushandira umwe munhu murungu waunoshandira because hanzi kuita kunge mombe ndofura huswa unogona kushandira munhu waunoshandira handiti but chikafu chinenge chichidyiwa ipapo ndechavo iwo. Iwo unogona usingachifariri, unogona usingatoenderana newe, but zvinongonzi idya ichocho. Usingadi uchida unotodi, unotodya izvozvo zviripo. It's like kufura huswa, zvinhu zvausingadyi. Wakita semombe. Utapwawo, uri kunze uko. Kutsvaka kurarama, but yezve zvakangooma guys. Ndoenda papoenda yangu yechi4. Hanzi tiri kumukira kurara, baba vakafa vasina kana munhu, kana bhara. Vanhu vari kumba. Vari kumukira kumuka vofuma wakarara because hakuna chokubata hakuna basa rachona kumukira kurara chete baba vakafa havana kana vakafa vasina kana bhara vakafa vasina kana chekutiwo takasirwawo nhaka yekutiwo tinosarawo tinowanawo pekutangira guys pakaipa handi kunyepera hanzi zvingori zviroto ndichafambawo nechi nenavhara uri kushinga zvako kudi kushanda uchidi uchitambudzika. Pati zvaunofunga nezvaunorota unochitorota waka life kakanaka but hey zvikungogumira mukudi mukurota imomo zvikugumira mukurota guys mwari dei vatowanira nyasha pakaipa upenyu vatiri kurarama especially ma diaspora togona ivi kuti hanzi vanhu vari kunze kwenyika vari kurarama pakaipa guys ndida papenda yangu yechi5 hanzi vanongoti miri miriyo mwana wangu arovera miriyo ndimamava mubereki. Ari kutokumblainawo.
ari kuchikumbulena kuti mwana wangu azvina arovira mhiri kukoko ende mubereki haazozivi manje chimwe chinoitika anogona kungotofunga kuti hazvinhu zvakatomunakira koko isu tiri kusafa nenhamo kunoga achatombotiyeuki dzimwe nguva zvinhu zvino zvakatotinyawo zvive zvakatopuresa panenge pakatopuresa mwana ari kutozamawo nepanogonawo napo kuti chii dai ndawanawo cheuviri ndada kuvigirawo chii ndatumirawo mubereki wangu but hei zvinhu zvesina kumira mushe guys pakaipa guys upenyu hwatiri kurarama uwu hauna kumira mushe ndinoenda papoindi yange yechi6 tiri musango amai tiri musango ambuya mwana uyu ari kupindura tiri musango hakudzokeki zvekumhanya tiri kuzama kutsvaka kana uri musango musango hauwani musango nekumba zvinhu zvakatosiya kana utori musango ka utori pakaipa kana usiri munyika mako utori pakaipa pane pakatoipa ndinoenda papoindi yechi7 mwanangu tonde unondiwana ndava pamuonde ndimhama vari kuti mwanangu tonde unondiwana ndava pamuonde uchazotondiwana ndatoshayika ndafa bcause hausi kuda kudzoka uchandiwana ndashayika ndafa kuita papo pasakisa ndionde hanzi zvauri kuita zviri kutoa pamubereki kuti aonde asi mwana anenge akabvawo pamba achiti mhamba ndakundodi ndakundoshanda but asvika mberi anenge akatotarisa atoriwo ndichi nemuono kutotiwo ndichi zvinhu zvichaitawo zvakanaka but zvoendawo nepasaidi zvinhu zvondomuemera mberi kwaaendawo mubereki haazozvihwisisi manje hanzi uchandiwana ndadi ndaonde kana uchatondiwana ndava pamuonde ndafa pakaipa gai ndoenda papoindi yange chi8 hanzi kuti ufunde ndakatengesa mombe mwanangu ipapa ipoindi kai inogona kubata futi kune vamwe zvakatovanakira manje but vari kutokanganwawo futi kudii kuyeuka mubereki pavari ikoko diaspora vari kufara vari kudii but vari kutokanganwawo futi kuyeuka mubereki asi mubereki vakanenge akaita ushungu kuti rega ndidi ndiendese mwana wangu kuchikoro achikwereta achiita mari icho zvese ndiendese mwana wangu kuchikoro but mwana uya obvadi awana basa akuchikanganwa chi mubereki pakaipa guys hanzi muri kudya pressure ipoindi yangu number 9 muri kudya pressure ini ndiri kurara pamasaga ndeumwe futi mwana anenge akadi zvese akaitirwa nemubereki ari kudya pressure ari kufara ari kudii but mubereki ari kurara pasaga ari kurara pasi iye ari kuita upenyu hwake huri right haacharangariri mubereki guys kana pane vanodaro ngatirangarire vabereki vedu guys ngatirangarire vabereki vedu nechishoma chauinacho ichocho rangarira mubereki wako ndinoenda popoindi yangu yechi10 hanzi ndaigaira ndichabudirira kushanda ndikufadzei ndozvandaifunga mwana uyu ndaigaira ndichabudirira kushanda ndikufadzei ndozvandaifunga aitofunga mwana ndomwe mwana uyu aitofunga utoti chii ndikatoendawo diaspora bwenyu unogona kundinakirawo zvakanaka ndobva ndadi ndashanda then ndokuchengeta iyo but zvimwe zvinozoendawo nepasaidi zvorema guys pakaipa ndozvandangouyawo nazvo kuti tingodi tingoonesana kuti tisakangana vabereki vedu hongu zvinhu tinoziva zvakaoma tongoti kana zvakatiomera mwari ngavatidii kuna mwari vatiwandirewo nyasha tizadzikise zvishuwo zvevabereki vedu ndosongu yandangouya nayo yemukomana anonzi country boy fidel country boy yandibata songi mukaenda payoutube munoiwana pafacebook munoiwana ndokuti mugonyatsonzwisisa zvandataura izvi thank you guys chiti kumese vasati vasubscribe please subscribe and click your notification bell kuitira pega pega panoupload the latest video hamudarikirwi blessed.